ndakubvisa mahembe sosuti murume nemukadzi ndovanobvisa mahembe babe. Saka ndozvanguva ichindibatira kachigune. Asi uziziwa here babe. Saka murume indinewe tiri murume nemukadzi rekahasa charorana. Wakabvisa mumba kwedu. Iwe ndiuri gender yefemale, ini ndiri gender yemale. Tobvisa iwe uziziviri zvinogara zvingoita nevanhu vakuru. Iwe babe usati kurasika apa babe. Saka iwe wataona ini ndakachipa. Ndakakuchipira. Babe ndakudaro babe. Babe saka iwe ndirovana ndakauya kuno babe. Lazini iwe handitorume wangu futi. Saka ndakakuchipira kanyi. Aiwa baby, ole ndanyala kwacho baby. Ndimutwe msango kanyi. Aiwa baby, ole chiatinyorere mazita pana. Ndichinyora zita so. Zvausingazokangani baby, loti auzondisiya ndika. Yononyora pa baby pana. Unonyora pa. Ndinonyora apa. Baby. Asa apa panoita. Unonyora pana. Ndinonyora apa kuzita rangu kuti Michelle panapa. Panapa unyora kuti Miss Ridiculous. Ai, unonyora apa. Ndinonyora panapa. Kuti hapana munhu anozobata. Kuti Miss Ridiculous panapa. Saka izvo ndisandonyora panapa ubata kuti usati wambonditengera ring iwe. Baby. Sazo mamuvu chazito kundosha. Asi baby, inzwa baby, siyazenze kubvisa mahembe. Ndinongirina baby. Baby, baby, Visa yako. Baby, yakandoina chibvamusoro baby. Saka yangu ndoinobva. Saka yangu ndoinobva here. Baby, visa zvinhu zvese izvi baby, ichinobviswa nekupi baby. Wamudiwa handidi kana. Asanofura nemhepo akarara baby. Ndorara nadzo ko bosi wangu akanoko achiti panze pauyambava kana kuti pane basa rida kuita. Basi bosi baby ukura baby visa hembe baby. Visa kani baby. Baby so baby. Ini wako baby. You see but don't touch. Baby sadaro baby. Visa ndio visa ini baby. Yona ujisekere ndichikucherekeza ndikala baby. Nida. Chengetedza moyo wangu, nyararidza chevangu hana yangu. Imire. Baby chikuno. Ndamakuudza kuti ndiri mhandara. Baby. Tony baby. Handidi. Unozvizvona kana taroorana. Seberawo. Chengetedza moyo wangu, nyararidza chevangu hana yangu. Nimire. Baby. Saka baby, Tora pasi. Tonziko. Seberawo. Ndipo blanketi sikuru. Baby, saka tisikuwirina pino. Hatichatowirirane nenyaya dzawatotaura. Saka baby ndichipurizira flesh yako baby. Iweka. Ndodedzera kuna bosi wangu aiva nefuti kuti mune mbavha muno mapinda mbavha. Saka baby unochiti nondida papi baby kana chiramba ndingobata ndichiita like koko kakumasaja baby ndichingomasaja so. Andiosoro chisuka baby. Zvakutonetsa. Saka toita maclose mukati. Ndandidare ndirifunza ndoshaenda kunongozviriritira sa ndega ndakarara zangu amai saka uchiramba kupuruzira saka unoti malavha achipa papi hanzensadivi anonongoini futi kuti sakashatakazona saka yodana matiro yamwe ucharara pasi pemubhedha. Ucharara pasi pemubhedha. Urikuona pasi apa ndipo ucharara. Ndendaswera ndichishandiswa ini. Ndinoda kuzorora. Chirega kundibhabhadziri. Tatopesana so. Chichandi kunzwa apa. Igumbo baby, igumbo. Aiwa ngarisebere uku. Ngarisebere kuguma kudai. Sikutomboda izvozvo ngarisebere uku. Asi tomboda chinhu chakabumba mama shiri kwangu.